6 September uri musi uri kurangarirwa zuva rakafa vaMugabe, former president of Zimbabwe. Nasi vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda wanda zvekutiwo ndatigedza nimbo yapanapa ndionesane nemi maZimbabweans wo zvinhu zvekutaura. I understand kuti munazvo zvekutaurawo zvakawanda. Don't worry, my comment section is open. Unotanga utondudzo ukanzwa kuti Mugabe ndezvipi zvimwe zvonomurangarira nazvo, but nasi panapa pari kupisa. Ndangoti ndipfure nepo ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika. So ndakandichikukumbirisa utange wa like this video, shoko rifambe, kana uri wekukomenda wobva wangokomenda tichionesana. Now nyaya yatangira apa pari kunzi 5 years ago today Robert Mugabe passed away. I remember the day like it was yesterday. It was the most ordinary day for the ordinary Zimbabwean life. Went on his memorial at the now defunct National Sports Stadium was poorly attended. Zimbabweans have their own way of registering their sentiments. If you could say something to him now, what would you say? And naro hashtag ndozvaitaura kunzi kana une chekumuudza nhasi chicho ungataura, ndipo patangira nyaya yese. MaZimbabweans munomaziva, MaZimbabweans will never disappoint. MaZimbabweans vanotanga kubuditsa zvimwe zvinhu zvokuti kana newe unongosina kuzvitarisira. Ndikutanga nokutanga panapa ari kuti Mugabe, the monsters you created are terrorizing citizens. They are taking your repressive tactics to a whole new level. If you were around, you would be impressed by the performance of your apprentice. But they are now monsters in all things you taught them, looting the public funds. Pari kunzi aiwa makatosiya zvikara pasi pano ende zvavakutoita vanhu vacho akufanaka. I'm telling you pari kupisa. MaZimbabweans vari kutaura zvakasiyana siyana. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti we should dig him up every year. He has so many victims still undercovered, no rest for the wicked. Anzi ngatipote tichimuchera gore rega rega parinopera tichimuchera tichimubuditsa totanga kumbopopoterana naye kana kuti kuita sei mumufushira mumuchera futi. Ndo nyaya yekutaura nevamwe vanhu panapa. Umwe ari kuti aiwa makatiparira kushungu, dai makangotorana naye makaenda mese. Aiwa wamakasiya wachoka tori wesi kutodarika imimi. Zvakaoma mufungwa. Mwari kuti dear Bob, your legacy of dictatorship and corruption is still ruling our country, but citizens of Zimbabwe are still fighting. It's a luta continue. No surrender, no retreat. We will fight for Zimbabwe like no one has ever fought before. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwawo nemumwe munhu panapa ari kutaura kuti aiwa tichazongorwawo zvedu tichingoenda like zvisati zvakamboitika, but yo pari kupisa the situation. This current regime ine matongero eri kuita vanhu zvekuti like I don't even know. Zuro ndizuro makaona this guy umwe akasungwa achinzi is undermining the president chinchi. I don't know hangu kuti mutembo iwo wanga kuto exista zvarini, because iye akanzi akabuda achitaura kuti ari achitaura kuti mnangagwaura yanyika. Ndoka video kaimba that security guy, but boom, ndobva batotoro. And the funny thing is that Mr. Mnangagwa is in China right now, but there's a system yava creator manje. Vasina anotombotaura anything kutora kuti ma systems urona kuti utongi hwacho utoripo kudhara. Nyaya dzacho dzakatogadzirwa kudhara kuti anodai munomubata makadai. Ndizvo zvoto. Kana kuti toti mapurisa acho vasiri professional here, kana kuti vari kuchinjwa kuti from a policeman kutova a slave with this regime. I don't even know, but vanhu ndosaka vari kupopota. Mwari kuti the greatest intangible heritage you left for Zimbabwe is confidence. Whether it's for our own progress or undoing is another story, but Zimbabweans are naturally a confident people. Thanks for that. Mwarukuti, he was a blood dog, a bastard devil, Lucifer himself. Zim Lib is a myth. You were right, Bob. No one is capable of running this country in ZANU. And I funga kuti
muri kubhaiza uri kuona nyaya imwe iri panapa kunzi aiwa ende atofunga kuti mainyeba muchiti venyu vacho vapana venyu hapana anokwanisa kunge achirana nyika like the same thing zviri kuitika right now. Vamwe vari kuti 2030 ngaaramba achikontinya achitonga aramba achingotonga achienda. It seems like vanenge vachitoziva kuti pamwe zviri kuteera zvacho zviri kumashure zvinotori kwese. Ndo maonero nda kutozviitawo panapa. Mumwe ari kubuda ari kuti dictators mustn't be remembered. Dai asiri bobo, dai nditori ne better life. Ndo zvekutaurwa nemumwe mwari kuti dambudzo aparadza zvirwesa komana. Yes, mwari kuti life indeed went on. We are still trying to remember a legacy that you left, especially with all the years you were in power. It's all agony to think of all the potential that was wasted, years of development that could have been. It's sad to remember just a name. Mwari kuti ko 15 billion inani ya pakashata. Ndo imwe nyaya iri kuitika panapa. Pari kunzi chinhu chiri kurangarirwa pana vaMugabe zvino zvinongori zita palegacy yavo, zita chete rekungoti kuti pazotariswa kunzi chii, because pari kunzi this man akapinda atoti bho achitodiwa nevanhu zvichitoenderana achitoita zvinhu zvaifambirana nevanhu venguva yacho iyoyo, but haazotasa kukwanisa kufambirana nenguva imwe yakazoteera. Ndo pari kuzonzi ndo pavakanoita se pakanobaiziswa zvekubaizisana kusvika pekupedzisira. Mumwe ari kubuda kuti his reason why Dambudzo is president of Zimbabwe, he is the reason why Zimbabwe experienced coup. He overstayed on power. Akomanaka ma1 ndikuona zvakasiyana siyana panapa. Vanhu veZimbabwe vakajamuka. He is literally the root cause of problem in Zimbabwe facing right now. Mudharabob wakatisira nhamo. Hatigoni kugara muZimbabwe nekuda kwekuti hakuna mabasa, wakatipa nhamo nejambo kasenyika. Mudhara iweyo pakashata. Vanhu vari kukomplaina zvisingaite. You left us in a mess that you created. Even that guy you left on the throne, I know you wouldn't like him at the end, but now he is worse than you, because everyday activists are arrested and some were even removed from the plane were traveling just to prove a point. Iripakubatanzirwa inyaya yevaya vakasungwa vachida kubuda vachipinda mundege vaya ananamata kwekwedza Robinson Chere nemumwe wacho ma-activists vakangosungirwa iye ngoti batwa paiperi utonzwa kutoenda. Ndo imwe nyaya iri kutaurwa nevanhu panapa pari kunzi zvazonyanya. Mwari kuti he groomed all those leading Zimbabwe right now. There is nothing to say to him. He divided this country beyond repair. Mwari kuti I would have been glad to have him alive and hear what he would say about the current government. I've come to conclusion that the damage cannot be undone. Ma1 mutumwa Gabriel kule maive makatumwa kumhuri yeZimu kuzoitei. Topic for another day zvedu, but chimborestai awanaka ukaona wasvika pakudesiya legacy yakadai soka unenge washata, unenge uri pama1. This is not good at all. Mwari kuti we are now led by fools that are even worse than you. Professor Jonathan Moyo is still hiding in Namibia. Honorable Kasukwere wanted to be president, but he was disqualified. Nelson Chamisa resigned from CCC. Washington Ncube did us a number. The country is still a banana republic. Ndo mashoko ari kubvawo kune mumwe munhu ari kuto expose zvaari kuona. Ari kuti you send the wheels on failure in motion through looting. They've since gathered momentum and are spinning faster and hard. Mwari kuti he is a gukura hundist dog. Imbwa chaiyo komanaka zvakashata pakaoma. Mwari kuti I hope he faced all the people that he killed or tormented in the afterlife. I hope there is enough zesa to continue burning him. Ndatenda zvangu mamwe mashoko ari kubva kune mumwe munhu kuti vese vakauraya zvinezvo anenge akusangana nawo. No power ikoko, no mabodyguard ikoko, kungosangana nekupanana mambama. Unonzwa zvipoko zviri kurwa. Rimwe nyaya iripo kungosvika auya
vanhu vanongokwanisa kudzorera manje wakanditi ipepe wakazondiita sendo nyimwe nyaya yekutaura navanhu panapa mwari kuti you messed our lives, our children lives, you messed generations, you messed our beautiful country. Don't come back zvako. The West you were fighting is still enjoying better life, while Zimbabweans are wallowing masters in poverty under the new Chinese colonial masters. Is this what you really wanted to achieve from your Look East policy? You were an educated dandahead. The most educated president globally, but the most repressive, cruel, and relentlessly he ends when dripping of blood. Never liked this guy. I just remember when he said teaching haibhadhare ndosaka ndakachisiya chibasa icho chichi, politics idzi ndo dzine mari, ndokwandakatoona kuti ndokwandinotoita. Pakazobuda rafu this guy taura zvaanoda for sure. Umwari kuti you had ideas but your passive response to corruption destroyed them. Aumanaka vanhu vari kupopota mazvinzwawo zvandambotrai kuverenga so that imi mungakwanisa kunzwisisa day vanhu vachirangarira kunzwa kuti Mugabe this Mugabe that, but I understand kuti iwewe unogona kungotori nemore zvakuda kutotaura zvakwatoonawo zvichiitwa nethis regime yaMugabe yakadarika iyeyi. But I think it's your time now. Tell me chii chiri kuitika, chii chaunofunga ukafunga about Mugabewo, ndiudzowo dauzivawo.